Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kazai muri Zimbabwe mativi mana tokukwazisai mose tichitaura nemi tichiti kwamuri ikoko makafambawo here zvakanaka kana kune vakaendawo kuhoride ishi inova ndo horiday yatinoti isu kana takaitarisa ndo panotangira unhoroondo yenyika tichirangarira avo vacho vakairwira ndo patinorangarira zvakare Zimbabwe nzimu yenyika ino apo pavaisangana navo vavo vakairwira vacho vachibatsirana kuti nyika ino ive mumaoko memunhu mutema sezvo tinozviziva kuti ukaenda kusikwako zvisiri pamutemo enda pamumba pemunhu zvisiri pamutemo ungava usiku wanikwa uripo chirungu chacho vanoti intruder here kana kuti unenge wasvika nzvimbo inonzi no trespass. Saka kana tichiyeuka heroes ega tinoyeuka kuti ndo pakarara vacho vakairwira nyika ino mukati nekunze. Ava vakarara mukati ava patinoti paheroes tinenge chiti ndo vakavigwawo zvine mutsigo zvine chiremerera. Ava vari kunze kwenyika vakarara mumativi enyika mumapako mumakomo vamwe vari kutozowanikwa paine kuda kugadzirwawo pamwe penzvimbo ipapo wotozoshama kuti zvapari pane vana venyika ino senguva ino iyi. Saka tinenge tichida kuti tirambe tichiyeuchidzana kuti nyamavhuvhu unoyu ndo mwedzi unonyanyoyeukwa nhoroondo yenyika ino tichiwana kuchitonga kuzere mugore ra1980. Saka weni nhasi tichifamba nemeso nekuonesana padare rakatanga paneni ini ndiri muzukuru vambuya Mutuma mafambiseni avo vatinogara tichingotaura ndo pakatangira nyaya idzi kuti tizowanikwawo tichitaura nemi tichikupaiwo zvavakatirakidza ivo kubva pavakabviswa kuWarren Park vachiva nhasi pamusha wavo pavareri pano pasaka watipeti pashibota. Ndinotiwo kana kune vakaendawo kumahoride tinotenda Mwari netsauno dzakava shoma neidzo dzakavawo dzakanga dzatotanga tisati taenda kumahoride. Nhasi tinavo vana vedu havasi kuzvikoro vamwe vacho vari kuendawo munoti maextra lessons tichitarisira kuti vana ivavo vadzokere zvakare kuzvikoro pasina tsaona dzakanyanya. Saka naizvozvo tinotenda Mwari kuti hongu isu zvedu pfengese nangu inini ndakaona pandakaenda kumusha kwechizukuru chaambuya. Ini ndiri chizukuru ndiri mwana wemukuwasha, baba vangu vari kuMalawi, mai vangu variwo vakazvarwa nambuya. Saka ndakaendawo kwatinoti kuChipinge pahoride iyoyi. Takafambawo zvakanaka nyangwe zvavo mabhazi aidhura. Ana Mukumba anova ndo maInter-Africa nana Starring Cruise vaingova nematiketi mamuchete. Ndakakwira musi weSundu tichitiwo muvhuro ndo panoyeuko horide dzacho. Mabhazi aidhura hatidi kunyepa zvedu. Pamwewo zvinhu zvimwe zvakandikashamadza kuti asi vamwe vanenge vakwira emakuseni ndaisi takanobudawo zvekunenge zvekuma9 tichienda. Asi tiri mubhazi imomo pakazongonoitikawo kuti tisati tasvika muchivhu ratakanga takwira pamusika rakangonoitawo kuti inononzi ranofa pakuda makanika. Saka zvanga zvaakuita zviya zvekuti vasinawo luggage vachikwidzwa mamwe aienda kumusha vasinawo vachimirira iroro kuti rigadzirwe nekuda kuti vanga vaakuti hatingabuditse maziluggage atienda muturika kudaro. Saka tinongoti takafamba nenyasha. Pandakaenda kumusha takaenda kumusha kwaambuya vekufukurwa ava. Hanzvadzi yavo mbuya ava ine mwana wayo mukomana. Mwana wayo mukomana ane mwana wake musikana. Saka musikana iyeye anachiona mbuya mudzitete wake zitete rake ravo. Saka takanowadzana tikakurukura tikafara zvedu. Asi chakangondishamisa ndechekuti ndaenda musi weSundu iwoyo ndakadzoka chitatu. Todairo vamwe vakaendawo vanoshanda vakadzokawo kunana chitatu kana chitatu kana chipiri kuzotanga chibasa chitatu chacho ichocho sezvo muvhuro nechipiri yanenge iri horide. Nguva diki diki iyoyo tiri vanoziva havo kuChipinge takakwira Chiredzi Street
kabhadharo hangu $18 iyo patinochibhadhara ma15 ngewo ma12 nekuda kwokutiwo kwanga kusino vanhu pamwe vaingodoti vawanewo mari but pakuzodzoka aiwa takabhadharawo ma12 isi tichimbobhadhara zveduwo ma15 nekuda kwokuti zvinhu zvakaoma. Taenda ikoko ndakanosvika nebhazi ratinoburuka ratinobva naro pamusika wembare ratinoti Chiredzi Street, ndokunosvika kuChiredzi. Mbare ndo Harare, Chivhu, Gutu, Zaka, Chiredzi. Apa chakandiita kuti tiende kuChipinge inyaya yekuti tinochiperera pamusha wambuya anogara kuno kuZaka kuward 30 tadarika kuna Nigeria kunonzi paMuzondije. Chakaita kuti tiende kunoona kuChipinge takada kunosvika kwacho kune nhoroondo yambuya nekuda kuti kuZaka uku ndiko vakanga vakarohwa vakavakira ikoko vari mudzimai kubva ivo kwava mutefu kunzidza ravo vachinororwa kwavachiya kunova ndiko kwatinoti ndokumusha kwavabereki vamai vedu vanovandiorita. Sakawo taida kuti tinosangana tichinatsoonana tese vanhu tanga taane makore anotosvika kana 10 years plus sandaonana navo ivavo. Kungoonana kwatakaita takaonana gore rapfuura mushure mekunge mbuya vafukurwa tasangana semariyo tichienda nevhu ravo. Sakawo munongoziva panoungana vanhu muchisangana nenyaya dzakafanana neidzi panga pasina kuzonatsoti tinatsogadzikana tichikurukura plus nekumhanyirawo kuendawo kuno kumabasawo mazuva ano ringava basa repayslip ringava basa revhenda kutsvaga kwako ibasa. So naizvozvo takangoti mbuya tinozouya saka apa ndo patakazoti regai tichienda plus pane zvirango zvatakanga takatemberwa isu vane mukwasha nevadzisekuru kana muchateera nhoroondo idzi kuti nhoroondo pane kuripisana kuramwirana kudii zvinova ndo zvine dzidziso kuti kazhinji kacho kana munhu achinge afa isu vapenyu ngatizvisiyei izvozvo timboita zveuya afa uyu orongedzwa zvakanaka ochengetwa zvakanaka tozokurukura. Saka saizvozvo mbuya vakafa vakavigwa kuno Harare vachifanira kunge vachienda kumusha kwavo sevatotaura zviya semwana mukwasha. Mai vedu ndokuzoshaiko vakavigwa kuno kumbudzi. Sakawo isi sevana munozviziva vakuru munozviziva chivanhu vana hanzi mune gumbezera munofanira kutenga herera mai vedu vakashayika chinopa ikoko hamai kokone zvimowo zvinotaurwo zvemumakicheni mapoto emakango zvakadaro daro munozviziva sevanhu tinenge tiri pamhepo tisingada kunyanya kutaura zvakanyanya tienda kumhanya nenguva sevanhu tinoda kuti tiwadzane nekuonesana. Sakawo ndo zvimowo zvatakaitawo kuti tikwanise kuenda kuti hangu bhazi ngaridhura asi ngatinosvika takabva tanoonanawo tiri ikokowo vakatotaura kuti wauya nhasi svondo rapfuura kwakanaya mvura ine zvivhura mabwe tikati saka apa tiri ikoko zvedu kutaenda apa kwanga kuine mhepo yekuti yaivhuvhuta takatogara zveduwo pachoto tikatoti apa mutichatozokera Harare nembari kuri kuda kuti tive tinosangana. So naizvozvo semunhu akanga aenda ikoko first time kuenda kunonzi kuChipinge tichimboperera Zaka nekuendawo kwedu kumusha kumana ndakanotangawo kunorarawo ikoko kumba sesvondo muvhuro ndisi taswera Chipiri ndisu manhere echipiri taakutouya nemabhazi iwo anofamba usiku maStar and Cruise anozosvika pamba remusika ma5. Saka mazuva iwaya ndakanzwa kunzwa moyo wangu sunungurwa chinatsonzwa kuti ndasvika kwavo mbuya mutuma ndodaira pavakavigwa kuZaka pamusha wavo vakafara ndichinatsonzwa moyo uchitaurirwa kumhepo kunzi zvoona muzukuru wauya pasi rino ndokuno kwatingati nechirungu zvetakutaura foundation bati vanenge vachiti pasi penyika kune miti yakangosiyana siyana asi chinzwa kamuzukuru ndo mano aya makaona pavhuriya dzvuku rekuware news kuti nyika yashanduka kwave nekugedageda kwemene hakusina kana muchero ungati ungadye. Ende tichifamba tichienda ikoko tiri mumabhazi tiri munana Zaka Gutu imomo Gutu Zaka imomo kune vanotengesa vaya vanotengesa atinoti harurwa kutiregerera hangu munozviziva harurwa kufanana natsunyarunya asi zvazvishoma nekuda kuti nyika yachinja. So naizvozvo chamunofanira kuziva ndechekuti musakangane chinyakare chenyu. Saka imi munofanira kutondera kuti isu vapenyu mataura vaita tinenge taakuita zvishoma munyaya yechikaranga munyaya yechivanhu
tichida kuita zvechirungu. Ndo pandakanoona kuhope chizwambonawo here imba ine huswa yatingati inenge yakapfirirwa nembariro ipfurirwa ine yodzurwa nevhu inewo atingati simende inofanira kunge ichidzururwa nendove. Wamboionawo here kana tiringoona mazengi nekunaya yakazonaya yakatirikoko chinzwa imba ichirira pa asi pambuya edu vedava sevanhuwo vakanga vakarimo kumakore kumashure ikanga iri upenyu hwavo. Izvezvi zvavakurima tongoti rabhizinesi asi kune vaitonzi avarimi pachikaranga chiti ihurudza vakanga vakaumba yavo zvavo ine maasbestos. Asi ivo mbuya kuhope vaida kundionesa kuti dzimba dzechinyakare dzehuswa dzedenderedzwa dziya hakuchina makunyanya kuita zvechirungu. Naizvozvo zvakureva kuti kana magarire enyu zvazvekudzora futi nyika kune vasina mabvi. Saka haisi nyore kuti tikuudzei kuti isi takaenda tiri kumhepo tinenge tichiona nyika iyi nekunzwa nemaziso tichiona nekunzwa nezvive, asi mitumbi haichafamba. Saka kana muchinge maudzwa zvimwe zvinhu teererai. Hongu tinozviziva kuti kune vanoshora kwozoti vamwe kuti vakanzwa pisi yenyaya chingava chikamu vanozonobikawo wobva vanowanawo zvekuita mazviri zvinobata kune vanoimba. Saka isati muzive kuti chinyakare Zimbabwe nyika ino yashanduka. Mashandukiro aita nyika nekufamba nekutevera kwemakore. Kana sawira chaiva akavasawira pamba pako hapana paungazomubvumira kuti angava iwe ndiwe murume ndimi baba ndisawira rume wenyu azosvika pakuzojairana nemudzimai wenyu. Dzimai afanira kunge anasawira wokadzi wake. Kana akava osawira rume hapana paangazowanikwa ari mukuru kwatingati pachirungu bedroom kwenyu. Saka naizvozvo nyika ino vaedza kuda kuonesa kuti hatichaona dzimba dzehuswa kududzira kuti zvinhu zvenyu zvose makungoita zvevasina mabvi. Saka zvinhu izvozvo zvinotsamwisa panguva yakafanana Nyamavhuvha anova ndiye mwedzi waAugust tichitondera vana vakafa kunana Nyadzonya kuchimoyuko muno variyo vari pamahirosi nevamwewo vari matima. Saka naizvozvo zorerai tsika zvigofananidzana nenhoroondo dzinobatana mbuya nehanda kana tichikurukura. Ende zvakare tiri kushaishira idzo nhekwe fodya dzemumhunzi taakungodziputa nepamwe pasingafaniri kunge pachiputwa zvisina kunge zvakakodzera. Saka kana takatarisa mumwe neumwe anoshirwa dai pamba pangu pamusha pangu pawanikwa paine dzimba idzo dzechirungu dzatingati dzezvidhina zvechi, asi inini vakanditaurira kuhope vachiti powapfuura uchipfuura pamuzondidya bhazi rimwe chete uchisvika Chiredzi kwekupedzisira uchizokwirana checheche. Nzvimbo ndakaenda vanoziva Chipinge ndakaburukira panonzi paSave Bridge. Divi renzvimbo idzodzo ndo kwatanga tiri. PaSave Bridge ndo pane magurisana mungati zvenyu township patinozonoenda kune vanozivawo kwatinoti anzi demo rinonzi Jack Quinton. Ndo area ndakanga ndiri kunonzi kwanaropa ngano ndo kwananga ndiri. Saka kudidzira kuti mbuya munhu achikuramba achitaura nemhipo ari kwaari ikoko kubva kwaakabviswa kuHarare Warren Park Cemetery kusvika aendeswa ikoko. Saka muchiona paya takataura kuti Warren Park kwakabviswa mbuya executive area. Otikaenda kumakuva eWarren Park pane simbi nemuvara muchena nemutsvuku ndo area vakanga vari mbuya. Saka zvireva kuti munhu achingoteererana nemhipo yake kunyange iye zvino zvaapa musha wake. Vari pasi pemuti pamusha wavo panozikanwa kuti paMutefu paMafambiseni ambuya Mutuma kuri kwaShe Bota Chief Bota Zaka 30 Sabhuku vari vagachiti. Saka vanoratidza kuti mbuya kunyange vakafira mumbare mumusika tese tinozviziva kuti mazuva apfuura imo mumbare wekuti tichienda kuholide makachiona champupuri tinoda kuchionesana nekuzivisana champupuri achingoonekwa pese pese enda achingoitika pese pese kududzira kuti pamwe ndinodayira kuti vaitsvaira nyika yavo. Zviya zvatakakutaurirai kuti tine migwagwa miviri inoti Samura Machel naJulius Nyerere dai machinjawo mazita iwayo agowanikwa ari mazita anodanwa kupa manyukunyuku machembere iyo vanova nehanda vari pakati pecrossroads dzinoti Julius Nyerere naSamura Machel chivanhu chiripo. Naizvozvo iyo ndo vanoona zvekumberi zvatisingakwanise kuona isusu.
saka isi tiri kuda kuedza kuti tikutaurire kuti takafamba nzira dzacho idzodzo dzinotaurwa kunzi kunonyanyoitika kana maaccident kana machii kana machindonzwa kurwadziwa tichiyoka vakashayika pano paunyana apo vaida kungonoperera pamwe dzimba dzavo kunana makoni kunana chasi vakatsakatika ipapo chinowana isi tichinobata pasi uku nekuda kwechengeto saka tinozvitenda kuti Mwari ndo vanoziya asi havana kumbokanganwa kutadza kundiudza kuti iri pamusha wangu pandakavigwa ipapo yakanga radongo pakazovewo zvizukuru zvaingoshandoka zvaishanda mabasa apera ndokuzodzoka kuzosunudza ipapo kududzira kuti pamusha wambuya mutuma apa munhu anogara ipapo mbuya vatiri kutaura mbuya mutuma vakanga vane hanzvadzi yavo yakanga ine mwana wayo mukomana uyu akanga ane mwana wake mukomana saka mukomana uyu ndiye akazorora kuti panzwisise tikuti mbuya hanzvadzi yavo iyi ine mwana wayo uyu ane mwana wake mukomana mwana wacho mukomana uyu ndiye ane mhuri iri ipapo vaisenzo kwazvo zvizukuru zvepasi kududzira kuti ivo kutaura neni kwavakaita ndashanyira chinova ndo chizukuru chavo kuti kana iri mhepo vachida kuti vachigara kumuzukuru wavo wedanga ravo vabva pamhepo yangu inini pararamiro yangu yandaiita vaineni kuzvida kana kusazvida zvakakodzera nekuda kwokuti ivavo mbuya ivavo ndivo vemudanga ravo ndivo vatinoti ndo vakaona mhuri pamutefri vanonzi tete aripoyo ari muroora hazvinei kuti mbuya hanzvadzi yavo iyi mwana wayo uyu mwana wake uyu ashayika akasiya mukadzi panova ndiwo pane vana vake pakazoshazhwa pamushava kana ti pakashazhwa pakakanganiswa kuti murume uyu paakafa mukadzi uyu akazosara akaitawo mwana wake wekunze kwemusha vachibva vamborigara dare nemadzisekuru anova ndo hanzvadzi dzambuya vanova ndo vataiti ndo vaitsipika mbuya nekuda patinodzokera paipo kuti kana munhu achinge afa usazoti mukwasha ngaatanga aroora mwana wedu kudi uyu mufika atoita uyu mupenyu mukwasha mukuyu apere kuchidyiwa hanzi saka naizvozvo zvakabva zvaita kuti pave nedaka saka daka iroro ndo rataakuda kuti ikoko ndokunotangira mafoundation echivanhu atingataure isu kuti anozonobereka maGBV anasi nekuda kwokuti nimiterera idare mbuya ava vachibviswa kwari mupaki vakafa vaine musha wavo handi vakatadza kuendeswa 1983 nekuda kweni chizukuru baba vangu vari vekumalawi vatadza kuvaendesa handi musha wavo wakagara pasvika pakuparara dzimba dzichiwondomuka handi pakazopedzisira asi vachinatsoziva madzisekuru hama dzambuya kuti vafira harare asi nekuda kwokuti hanzi chete vana vavo vanasikana varume vavo ngavavaunze mbuya zvikasvika pakuti vakatanga kubuda semunhu akanga ane mudzimu netsvimbo yenyika vachibudira hama dzavo asi hama dzavo nekuda kuti vanhu vakanga vakatasira pfuma maoko vakati hazvigona kuti titengese kana mombe tinotora hama yedu yafira harare vana vake ndo upopa wakazota kuti mbuya vaenda asi hazvireve kuti mhepo yavo netsvimbo yavo yenyika zvakabva zvaparara zvirimo vanongoramba vari suku vanongoramba vangori maziso enyika ende havambofa vakaregedza kutaura zvinhu zvisingavanakire tichitarisa dare rangu rese ndine nyaya dzandaitaura matopics tichingosiya tichitaura matopics tichisiya dzese idzodzo dzatingati igambo saka zvinhu zvokuti zvinoda kuti zvichinanyotaurwa zvichienderera mberi saka tiri kuti pairosi apa tinodayira kuti takatenda isusu pandakapedzisira kuvapo tichitaurawo kuti takaonawo mavigiro akaitwa pamushore vanova ndo vanobva divi iroro nenhoroondo nehanda anahwata ikoko kunana muzarabani centenary divi rese iroro kunova ndo kwatinoyeuka mwedzi wakafanana naAugust anachihera vachisangana midzimu yese nemitupo yese yakasiyana-siyana vachiwanikwa vari mugomo redivi iroro vanoyeuka bira rakaitwa 2019 kudivi iroro anachihera vakanga vari koko kuchiurawa mombe vachidya ikoko kuchibikwa zvese zvidyiwa andi pachizobuda final bira rakataurwa riya ratakanzwa richitaurwa kunze rakaitwa kunonzi kumaringo kunova ndo kutaweno richinzi bira iro rare kupedzisira final bira richifambiswa nevatinoziva nekunzi comrade notaotepa kg6 machembero esi mukadza zvichitaurwa kunzi dzidziso yavakabuda vachitaura kuti kana ronoitwa bire
mapfekere emunhu mukadzi ndiwo unonyanya kukomekedzwa vanhukadzi. Tine dambudziko kuti ndisi tonyanya kukomekedzwa zvakare, ndisi tinoporonga, tinozoisa varume mukati, asi ndisi tinotanga nazvo. Tombopamuenzano somukadzi nhasi kuchechi yaanoenda onobhilivhiswa ikoko, anoudzawo murume wake mungava mubedroom mavo kuti zvanzoona murume zvinhu zvedu zvakamira so tinoda kuti tore kana mapikicha tiende nawo, zvinotangira kumukadzi. So naizvozvo tiri ipapo tombosiya tipapo tombodzokera nyaya iya tinoda kutaura kuti ndo paya patinotaura kuti vamushore vachivigwa takafara ini ndakataura kuti ndakanzwa kutendwa papasta vachikumbira wemhuri yepamushore kuti tiisirewo ruva. Takapedzisira kuti ndo zvimwe chete zvifanira kunge zvichaitwa, vemhuri vachiona nezvevakarara panews. Hazvinei kuti government ine mutemo wayo nemaitiro ayo, asi kutungamidzwa kwevehama dzevakarara parinda zvakanaka, nekuda kuti takataura payo kuti paita mhepo yamaisari, nekuda kuti amaisari munhu woga ipo paya nenyunyuto. Ndikatosiyana totaura papurogiramu yekupedzisira kuti tinodayirawo kuti pamwe vekugana kana zvaingoitwa mazwi ese ayo tinozvitenda kana zvakaitwa, vanovo variwo ipapo vemudanga rake. Sei tichinzwa mhepo ichitaura kudaro? Hanzi ndo vekuti kana vachida kubudirwa, kana vakutaura iyo mbuya, kana mumwe anoda kubudirwa anobudirwa achiona hama dzake panyunyuto, nekuda kuti takangosiyana kuti hatichafambe hatichaonani, asi isu tamhepo imi muri venyama, asi tinotoungana. Saka tichitaura paya kuti kumashure tichataura nyaya dzinobatawo kumashure, taitotaura kuti kune chiga chinonzi senior citizen, kuratidza kuti vanhu vakuru munoremekedzwa maold age and saka ndo dzinenge dziri nhoroondo idzodzo. Saka imi kana mukanzwa tichitaura pamhepo saizvozvo zvinhu zvatinge taturirwa, saka takudzokera nyaya yekumusha. Mhepo yakanovhuvhuta ikoko, kukatonaya mvura, vakatochingidziro dzaiyerero maasbestas mumadhishi, vachida kuonesa kuti aiwa chizukuru changu chokutenda nemhepo yekune uizive. Saka ukaona zviri zvamupupuri kuwanana Harare uko, zvinenge zvibva pasi penyika kuno, kana zviri zvana mvura mawe zvinenge zvibva futi pasi penyika kuno, nekuda kwokuti ndo kune manzizi anoyera nemakomo anoyera. Asi chizukuru changu ndechekuti nyika manyanya kufukura hapwa. Mari kana yakaurayisa Jesu, Judas Iscariot aizowanikwa akanozvisungirira, chirova kuti kana nhasi ari kuzvisuicide, yamunoti suicide yanhasi ina founder zvakatangira kunana Judas Iscariot aurayisa Jesu, kududzira kuti kufukura hapwa kwakutaurwako zvinhu zviri muvhu zvenyika. Patinozotaura kuti Zimbabwe iriwo nyika yemabwe yakavakwa ikafirwa nevana varere pahirosi nevari kudzoro. Saka tiri kutaura kuti paya pakazonzi final doro tichitaura chikaranga chacho zvainzi vanhu vaingobatwa kumamisha uko kana nemhondoro yotsindiendese kumusha kwangu, asi vano vemhepo vatingati n'anga vanorapa vemhepo vezvokwadi sekutaura kwatakaita paya ndo vanenge vakutaura kuti abudirwa uyu abudirwa nani, ngaitirwe chikaranga chacho wozona nemhepo yekwangana. Zvakangoda kungofanana naivo mbuya, asi ine mbuya inoda kuti vakafa vakarara ndeni, munhu aingodzoka muimba yakafira mumba memwanasikana wake mumbare. Saka muchiona mumbare tichitaura kuti ndimo foundation vakatangira independence celebration. Naizvozvo ndiyo nzvimbo iri mudhuze netaundi capital city yedu yaHarare. Saka takatsidzirana tikasimbisana kuti hakuna mamwe mataundi akafanana naBulawayo, Gweru kana Esa munoziya kuti angawanikwa achiti city yega yega iwanikwe iina nehanda, kwete pavari ipapo pakazowanikwa vakatotsinira kuti kana iyo vachiri vapenyu vaitozikamwa nekuuya nzvimbo idzodzo. Saka naizvozvo tiri kuti ngatirambe tichiyeuchidzana zvekuda mhepo isu venyama, tichitenda nguva yakadzanga dzakada kusumuka paya pakakazenge pakuda kuti vange kusanzwanana kwevatinoti maovhesi nehurumende vachichemerawo zvavaida kuchemera. Zvimwe zvacho izvozvo imhepo futi dzinenge dzine nyunyuto dzichibva futi ikoko kumapapu kwavakafira, vachidawo kuti vave venyama vapenyu. Chete tinoziva kuti vakafa vane mhuri dzavo, vanenge vachida kuti vawanewo cheuviri, asi nekuda kwokuti zvakagadziriswa zvikanaka, vakataurirana zvikafamba saizvozvo. Zvinova zvatinoda kuti titaura kuti runyararo rwakanaka. Tikava nerunyararo zvinhu zvinofamba. Naizvozvo kana tikada kudzokera mubhaibheri, vana veIsraeri vari nhapwa dzaFaro
hapana aikomburena kana makatonziswera muchiri neshanda munotoswera muchiri shanda. So saka chiti nyika ineyo iChristian country inotya Mwari, inoremekedza Mwari. Hazvinei kuti kune mamwe machechi sechechi yatakaona vakaungana vari maZCC papataenda ipapo vachinamata Mwari wavo, asi nhasi tanzi tivarumowo nzeve veZCC tine urombo maaccidents aiitika. Uchinzwanzi vanhu veZCC makore kumashure vashaika vazofa accident, imhepo dzimwe futi dzinenge dzichisumuka nekuda kuti machechi edu emazuva ano ane unyepi, haasisiri machechi chaiwo aMwari. Tionesana ipapo awanda zvakawandisa zvekuti kana imimi maakukwanisa kungotaura zita rinonzi Satanism, nekuda kwokuti kana zvipi zvaMwari ndezvesatani, because kana asiri Mwari, if it's not God is Satan, nemabasa ake Satanism. Saka kwane undyire futi hwako hwekuti imimi tofanira kudzidza kuziva, sematauro ataitwa patataura kuti mbuya vakanditi zvauya divi remuzukuru wangu kuno, wamboonawo imba yeuswa here, dzadze mazenge dzine mavakirwo adzo chachirungu kwese kwese. Isusu matiramba makuti vamwe makutisiya, makuti vamwe hamuchationa nekuda kuti madumaidzwa pfungwa dzenyu nekubhilivhiswa zvinhu zvekuti ukapfugamiswa ukaoneswa munhu akakuziya nekwawabva nezvauri wobva wazongofunga kuti zvose zvakanaka kwaari. Kune vatakataura pai kuti vari kubuda kunze uko kunoromba, vachinoromba kun'anga dzedzimwe nyika, asi takatarisa zvavanonopiwa izvozvo ndo makodo atingati pachirungu maskeleton evana vakarara panyadzonya nepachimoyo woyo wakatakura dumwa rakagadzirwa musoro kana skeleton egumbo zvawapiwa iwewe hoya kuno nekuziva kuti munyika muno ndeme Christian woitowewo zveChristian but chechi isiri real inobva kuyaMwari ende zvinenge zvichiitwa imomo zvinenge zvine mari mukati. Iwewe munhu unoendewo ikoko tatuwo kana vamugabe vachiri vapenyu ndinewo kari mugore vari pascreen paprogram yaiitwa kana kukanganisa inenge yemaindependence vaitotaura kuti vanhu munoti hamuna mari dzatinongoona dzatinongonzwa dzichimbonobuda nekumachechi uko. Maona zvichireva kuti munhu akada kurakidzira wokuonesa kuti mari ndo dzamakunyanya kufamba nadzo panyaya yechitendero dzani zvichikaranga. Imimi munofanira kuziva kuti Mwari havadi zvemari. Dai vakanga vachinyanyawo kuzvifarira zvemari, hapana chaizoitisa kuti Jesu atene matables. Aitena matables nekuda kuti aiona kuti iadvantage vaya vasingamunamati vakutouya vachitengesa. Kuna vamwe vanhu kuti vanotonamata vakaturikwa maoko semapostoli akatoturikwa maoko, but vakakuungana choto chavo dai kwanzira vanoita choto chavo muna October kunoendawo mavhendo wopfekawo kiti dzavo kuti zviitwe pabato. Kana uzotarisa chatinoti kunamata moyo wemunhu ndozvinoitaswa naMwari. Sakawo zvese izvo zvatisi tikurukure takagara nemhuri vana vasiri kuenda kuzvikoro tichimboda kuti tikanganwe tsaona dzatakachema panguva yadiki yapfuure. Saka tichidzokera futi mukutaura kuti tinodaira kuti zvatakakumbirirawo munyika muno asi zvamwini wenyama iniwo ndinotongopfekawo kugara ndoshandiswa kutaura, asi zvinhu zvinenge zvichibva kune vari kumhepo vari pasi. Ndo patiri kudzoka paya kuti tinodaira kuti kwavasari kana zvaigaroitwa paine munhuwo kana hama dzake dzakanomuona aiwa zvinotendwa nekuda kwokuti Ghana neZimbabwe tiri vamwe chete, Malawi neZimbabwe tiri vamwe chete, noti maisale Mugabe ndo vahosi anti. Sakawo kana kwakabudawo vekwavo akavaonawo paheroes aiwa tinozvitenda. Zvoitawo kuti tese tinoziva machechi. Tine ana men of God vatakataurawo kumashure paya, tinoti tidzokoro tichiyeuchidzana. Tine vanhu vanonzi ana Emmanuel Makandiwa, ana Hubert Angel, tinoziva ana Magaya maspiritual father vavo varana naTB Joshua. Takaona Joshua chichimuhumisodzi pamaTV vachichimongoya vakafa vaTB Joshua ndevamagaya. Totarisawo vaHubert Angel navamakandiwa vaitowo makrusade avo ataiona achinozadzawo vanhu kunana National Sports Stadium kana kunana City Sports ikoko tichinzwawo kuti vana maspiritual fathers avo ana Bauteng pamwe tinodaira kuti ndo vekuGhana. Saka takati seveGhana neamaisari kukama futi nekuda kuti makrusade iwayo ndini maZimbabwenzi kune muchinozara muri ikoko.
asi chamunofanira kuziva ndechekuti munofanirwa kuziva upenyu hwekuziva kuti chandituma kuti ndiende kuchechi icalling here ngandivo here testimony ini nhangu pakutaura kwangu life yangu inini ndiri testimony nekuda kuti zvimwe zvinhu zvakaitika ndezvechokwadi zvokuti ndega ndinozvitambira ndinobhiliva kuti Mwari ariko. Zvasiyana nemunhu wekuti akokwa kuenda kuchechi nekuda kuti chechi yakanaka kana kuti ine mbiri. Zvakasiyana nemunhu wekuti ada kuenda kuchechi nekuda kwokuti ane dambudziko racho ikoko haasi kuriona 2 years 3 years uchingopinda chechi hausi kumbowanikwo uchipiwa kana testimony auya nhasi muchechi wamako akudaidza iwe kuti ane kuchechi kweri ndiye akutotaura naman of God 1-on-1. Zvinofanira kukupinzwa ma-question marks kuti kuseini zvinhu handikuti zvakatoitika. Ndakatokokowo chechi yaUbet Angel but mukadzi waUbet Angel Bev akasvika pakutondipa testimony zvekuti zvakatoninisa kuti vandikoka vacho asati ambonzwa achiti nhasi woman of God atauriwo pavari. Zvinova zvinhu zvekuti ndakangoti Mwari zvisineiwo mwana wangu ndokuchechiwo kwaanoenda asi akatanga akatodanwawo ikoko nyangwe akanga ari mwana akakura nenzira yekuchipostori tisina zviri kuzoturikwa maoko. Saka ndine urombo hwangu zvimwe zvandida kuti titauriwo nhasi panyaya takatasa mapostori. Mapostori anenge apinda dambudziko rekuti vanenge vanhu vakushoro, vanhu vari kutukwa, vanhu vanenge vane nzvimbo dzavo dzokuda kunamatira machechi avo vachishaya nzvimbo nekuda kuti pamwe nzvimbo idzi dzinenge dzatengwa pakuda kuitwa mabhizinesi. Ini hangu ndinoda ngokuti vanonamata Mwari chaivo noti kunamata chechi yeurombwa zviya zvekuziva kuti n'anga dzaakushorwa kuti dzibatsire dzinodhura. Koita vanhu vaakushandisa chipostori kuisa pamberi vachisa zvipiyaniso nemachire echechi but zvavanenge vachishandisa dziri mhiko. Zvinhu zvakadaro izvozvo isusu tinozviramba, tinenge tisingade zvinhu zvakadaro. Saka iwewo mutendi kana uri mupostori ramba uchinamata Mwari wako nekuda kuti Mwari ndiye anoziva zvemukatikati memwoyo wako. Usatarise ngana kuti ngana akamira sei, ramba uchienda kuchechi. Koita ivavo vanoenda machechi avo atiri kutaura avo, ziyawo futi kuti kana uchiendawo kuchechi ikoko ziyawo chauri kuenderawo, wanawo pundutso, wanawo chiri kukubatsira, noti kungonzi uri kuenda pasina chiri kubuda nekuda kwokuti kune vakarombera machechi avo kuti vanokwanisa kukuudza kuti unonzani wabva kupi makamira sei kumunhu kwenyu but dambudziko ramunenge makatarisana naro akwanise kuripedza. Iwe uchangoramba uchingoenda kuchechi uchingonzi Mwari vanotora nguva kupindura mhinduro yavo asi mari hautadze kunobvisa bhasiketi muchechi hatadze kutenderera rinotenderera. Mapasta acho nevanenge vaine pride zvokuti wegonatsoona kuti ndo zviripo. Kuna Mwari pride haidiwe. Naizvozvo ndo zvinhu zvatinoda kuti tionesane ticheuchidzana zvakare kuti kana iri chechi yaMwari chaiyo kana kune profesi. Kura kwangu ine hanambobvira ndakambonzwawo kuti mubhaibheri kune kunonzi unofanira kubvisa mari. Kana iwo Jesu chaiyo pavaichinja matombo hove vachiita hove bva matombo mvura dzichiva waini hapana paimbobhadharwa mari kuti muende. Ndo zvimwe zvinhu zvada kuti tionesane tichidzidzisana kuti mumwe munhu anokwanisa kuita dambudziko rekuswera achienda kuchechi kwaman of God iye akaroora vasina kana mwana. Ingori nyaya chete kuti mwana yakurira kuna mai vake, mai vake vasati vambomuendesa kuna baba wake. Saka chinhu chikusunga life yake inyaya yekuti haasi kungoda chete kuti haasi kuziva chete kuti kumusha kwababa wake ndikupi kana kuti pane magaraji amai nababa anobva asekendawo iye kuti saka baba havasiri haindaenda akazokura kwana amai. Zvinhu izvozvo spiritual pachivanhu zvinhu zvekuti kumachechi iwayo manje unoda kuti simba ravanoshandisa iko ndereurombwa havakubudire pachena. Vanenge vachitaura zvichaita nyange vada kuchemera basa promotion haiuye chichi nenyaya chete yekuti iwono usina kuenda. Zvakafanana neni ndakazombozivawo here kuti mhepo ikubva payakafukurwa iri kungoramba ichingozvidza nyika kuti nyika haina kumira zviri right. Zvakatangira kapa kunditaurira kuti mambono weremba yeuswa kichenuwo nhanga negota hakusisina maakungoda idzodzo dzechirungu dzatinodzurura nendove muzvipfuyo zvese zviri mumatanga izvi hapana. Naizvozvo zvinhu izvozvo zvinhu zvekuti tiri kupesana neZimbabwe. Tatipapo tionesana tiri kupesana neZimbabwe. Saka muri kuona tiri kuti mangwana tiri kunofushirana. Tingave isusuwo zvedu vanhu dzimba dzedu koko marira achingoita tichinofushirana. Ungava muhurumende tichingoenda kuheroes inyaya yekuti pane patiri kupesana. Tanyanya kunzi kana vachitaura vari kuti tanyanya kuisa vasina mabvi mhepo yavo ndo yanyanya kuiswa pamberi penyu ichibata nzeru dzenyu imimi vana vevanhu vatema mawanikwa mada kukura kuda kufanana neganda remuchena. Asi munofanira kuziva kuti pane pamunotangira pamunogumira. Hazvirevi kuti vanhu hamuwadzane, munowadzana asi
pane kunyangirana nezvimwe zvamunofanirwa kunge muchiziya futi. Sakawo tiri kuti isuwo vakuru kana vakataurawo panguva diki yakadai ngatirambei tichifamba nechivanhu chedu mukutora kana inhaka kana ipfuma semaimbirwa zvakaitwa muna Mukanya kumashure akatanga atotaura nezvecorruption isati yafararira vanhu vachishora asi izvezvi zvakungoimba no corruption tichitoita nyaya yemademonstration yekuda kuonesa kuti tisaite zvinhu zvakataurwa ndika saka vanhu tichiti vakuru muromo yavo aiviri pasi. So naizvozvo tinoda kufanira kudzokera futi mubhaibheri kuti nyika inei yaSecond Republic inyika yekuti baba vanoitungamira nehurumende yavo vanokurudzira kuti isaiwo pfungwa tishande pamwe chete tibatane tiite unity tidevelope nyika tichionesana pfungwa. Saka naizvozvo tisakangane kuti hongu tine nyika inotaura kuti ine masanctions vana hatisi kusenza zvinhu zvakaoma chichichi zvakasiyana siyana asi kachiga chakaunza masanctions nyaya yekuda kwevhu redu ratakadati tarida kudari chibva taruwana kana karwirwa handi asi kanhasi kane upfumi hurimo taakunzi nevakafa muri kunyanya kufukura mangwana mukazoona mapako iwo amuri kufukura dzinova makoma amuri kupaza vachitaura kupaza kupanya tinozviziva matauro emachangani munozviziva ini mangwana mukazoona tomboti minana yaitika musakangana kuti munzizi umo mune zvinoyera mune mhepo midzimwembo mune mapako mune chi kwakuzonobuda nyoka nanyaminyami kwakubuda kana zvinhu zvinotyisa isai nekuti muone kuti hatisi kufara nemanyanyiro amuri kuita kuda ku Rome haina kubva yavakwa musi umwe chete tinoziva kuti Zimbabwe muda kuidevelopa pane zvimwe zvacho zvekuti mukubva mazonyanya muchisiya zvimwe zvacho saka dai matiwo muchiitawo zvimwe zvacho muchimbomirawo nekuda kwekuti ine vene vayo nyika ineshi isusu venyama hanzi taita vatete kududzira kuti mbuya pamusha wavo pavari vari kuda kutoti pavakwe imba yavakataura kuti ndioda imba yedenderedzwa yekuti kana ichivakwa inokanyirwa dhaka iswa mbariro yozodzururwa yatinoti floor yacho isimende yacho inenge ichidzururwa ndove iyo ine denga reuswa ramunoti mutechi zvinhu izvozvo iova imba imwe chete koita imwe yacho inomira kunge kitchen dzakatarisana ndingafare chose ndoziva kuti ivhu zvarakachinjwa kufukurwa kwandakaitwa kuWarren Park richinodzorerwa rakanosangana neragara riripo pamusoro kubva makadimbura muti wakanga wakamira ipapo kududzira kuti nyika ino iyi tinototenda kune mhepo inotobuda ichitaura kune dzimwe mhepo dzinenge dzichida kutaura kune vadzinotaurira vanenge vakudzishandisa kuita zvematare kuita zvemachechi kurombera kudii zvinhu izvozvo zvinobayisa vachipa mufananidzo wekuti ini ndini mhofu nyati ndini shumba todirei kushanda netsvimbo yaMukanya kana uri Mukanya ita zvamukanya asi mave nekudhivanisa ndo zvakafanana nemanhoroondo yatakambotaura kumashure pai kuti nhumbi dzechivanhu idzi hadzisi nhumbi dzekuti dzikasonwa muchidzipfeka kutange fashoni. Ndikakupai muenzaniso wamungomana akaimba navachihera vachiimba muHarare Gardens achitorwa mufananidzo wejira rese ratinoziva rekushandisa ravanodiwa nevakawanda rekuti tinoda pfuma vamwe vanotorisa mumasuto avo asi vakarisa mutsipa risingaonekwi imi ndo pamakutorisona rotofamba richitange fashoni zvakarambwa izvozvo musatambe nemachire emudzimu nekuda kwokuti nyika inei kuyera kwainoita 7 wonders inotaurwawo inobata zvinhu izvozvo ende makodo iwaya amuri kufukunura muchidzora kuzoita rebuild kunze kwenyika kune vamwe vokuti hamuchakwanisa kana kuvafukunura nemafashani emvura dzakaitika muna tsunami zvese zvakanowira munzizi saka imimi makanyanya gobora kana kutsvaga zviri muvhu mugoridhe kana chitya muchazosvika pazvimwe zvokuti muchazosanganisa ivanenge vachiti kudhivanisa muchazosanganisa zvinhu zvekuti pamwe mangwana shamu dzacho dzinozobuda vachingoti kana Victoria Falls yese yanga ichingodhirika uchitanga kungofamba kwaikubva ikoko kuVic Falls kunosvika kuno Harare iri saini kana mufananidzo kuda kuonesa kuti Zimbabwe varidzi venyika mhondoro dzenyika vatsamwa saka kurumirana nzeve kunenge kwakanaka kana tichitaurirana tobata futi nguva yatotaura yechikaranga ndo nguva yacho inozonobatana nemwedzi watinotaura waNovember uyo takataura waNovember panova ndo futi pakatangira Second Republic yababa vaMnangagwa nevanovatevedzera vavo vose
tinoda kuti tirambe tichiyeuchidzana kuti kana kune vaimbi vakatoimboti nzizi dzinoera mapako anoera nziyo dziya dzavakatotura makatodzwa. Saka kana imi makuenda muchinotanga kunozvibata-bata makutanga muri kushora futi izvozvo. Saka munotati tionesane kuti shamu dziriko, ende kana shamu dziriko especially iri tsvimbo zvayo yenyika inongoendawo kune venyika. Ndo pamunoona zvinhu zvisina kamira mune zvakanaka, zvinhu zvotanga kunetsa, mozoda kunoudzwa nemhondoro pamomonozvidza kushora. Isu taakutoziva kuti mbuya takavafunda chimwe chikamu chaakudiwa pavari vakuda pamusha wavo pakareswa ivhu, panova ndo pakareswa makondo atakatauraya. Pakuda kuti pamusha ipapo panga paadongo semunhu akanga netsvimbo yenyika. Nezera kuti mafambiseni kwakanga kuri kufambira zvikaranga, vamwe kuti dai vakanga vari vapenyu pafainal doro rakaitwa kumaringowe ichifamba nayo nehurumende, dai vakanga vatoriwo mupenyu vakangofanana nechembere idzodzo dzakabika doro. Chembere dziya dzaguma kusangana nasekuru pabonde, chembere dziya dzaguma kugeza, chembere dziya dzakungoziva kuti ndakungogarira vana vangu. Tisasaita zvisirizvo, vasinganyare imvi dzavo, vasingavhare imvi dzavo, vanoziva kuti imvi nini chikuru hangu ndakangonzwa kunzi imvi grey hair is a sign of wisdom. Naizvozvo usarambe zvauri. Zvinhu zvekuti kana nhasi takutonzwa kune vamwe vakutotiwo kwane zvimwe zvakuitwa zvinonzi madhukuslam kudii, asi hatine kuti tizive kuti zvine zvatifamba sei zvichiitwa zvichiendawo vakadzi vachinofara vari ikoko kungofanana nemakichen top-ups nezvimwe zvamunongoitawo. Isu takatarisa kwedu kuMalawi izvozvo zvekuti vanasikana vanoendawo kumagungano avo vari madzimai voga voga. Zvino kungofanana nekuMalawi zvinonotangira early age yemwana mudiki kwavanotangira kuti china mwana, kudzidzisana nekudzidzisana. So naizvozvo musatsve zvemimoyo kana kuora mumwoyo kuti midzimu yatifuratira. Isusu kana tinge taudzwa zvavanenge vachida varidzi venyika ngatiteedzerei, tisawane nekupukana muzviri, tisapesane nezvazviri. Wongo vanotaura kuti gore rino hakuna mvura, kutangira gore rinouya hakuna mvura, asi isu vakatitaura kuti nemhepo nguva diki diki yawangoya svondo chizodzokera chitatu icho chichi. Watoona kwatombonaya vanhu vakatochingidzira kukatoita mhepo, mvura ndisinogara nayo machemberi. Kana taura kukupai tokupai, takataura kuti vari kutaura ivo kuti makadya zvidyiwa zvirimwa mbaro mamuna chisina kuuya kubvira pamengo, mashuku, mazhanjikawo, tsubvu zvese vakadya. Zvakare tichakupai mvura, imi ngochengetedzai chete mapadza enyu mune zvakanaka. Asi vakarevera kuti mvura iyi kana youya, mwaka wemvura ngava painotanga gore neuya nguva yekurima achiwana mvura yake nenguva yamunoziva kuti rain season, vakakomekedza kuti mvura idzodzo ichanaya ichirakidza mheni, kuchava nemheni kupenya, kuchava nemvura mabwiwayo thunderstorm, kuchave nemhepo. Naizvozvo takatochiona chapupurwa maimanja chakapupurutsa mbare chikanosumudza mazenge kunana mupedza nhamo mese kunana mbare kwese kunana okay. Wazva kuti midzimu inenge ichiona zvichiitika. Chinhu chete chinongoita kuti tisanzwanane muno muZimbabwe chinongoda kuti tigarirane zvakanaka. Chokwadi chikataurwa mune zvatoziva kuti vakuru vanoti chokwadi chinorwadza, but chikataurwa chinoenlighta, chinoonesa vamwe vanhu zvavanga vasingazive zviri kuitika zvogadzirisana. Semagadzirisana makanga makuda, semagadzirisana makaita pakuda kutadza kunzwanana kwamanga maita pamashure uku mukutadza kunzwanana vakarwira nyika maofisi nekutaura zvakasiyana siyana. Isu tiri kutaura nyaya yevhu kuti chikaranga chiriko, rambai muchifamba nacho. Apo indareva nyaya dzedzimba dzeuswa kududzira kuti ungarizende muri ako zisabhabhu rako uchiita zvaunoita pamusha, asi zivawo kuti kapawanikowo mahozi hanzi makuuraya, kapawanikowo pachingoratidza kuti pachine kuchiri kumusha kwasiyana nekuvakira kumataundi. Imari hatisi kuzviramba, asi zvimwe zvezvinhu zvekuti tikazonyanya kuzvipfuriridza patakataura paipai kuti vajinimbe vakafa zvavo neaccident, asi vachiri vapenyu vane raramo yavaiita yepesana nemhepo yenyika ino. Tikataura kuti dreams bawarawo mune zvaiitwa zvinwiwa izvi zvaiitwawo ikoko izvo zvimachembere zvemanjuzi izvi, kune varidzi vazvo venyika, mukazvisanganisa zvinokupandukirai. Zvimwe zvinhu zvekutiona izvo zvatinoti tourism, techiti tourism hatisi kuzviramba, asi vakamhenge vaita kunge vanga vari ambassador vachiita izvo zvemunoti zvemacarnival kudii zvokuti vanhu vanonge vachiuya varungu vakapfeka vamunoti mabrazilian zvichidaro daro vachizvitaura ibhizinesi kudaro. Asi pane zvimwe zvekuti isi tinoti podo kwete, tazviramba, zviri kukanganisa nyika. Zvakuita kunge imi
makati masanctions akatirova nyika ine tiri kutambura nemasanctions, asi kanyika yacho muri kungoifamba futi munzira yekuti isusu takatarisa hapana kumbosiyana, mungori vamwe chete. Saka zvanga zvakadii kuti masanctions acho achingobviswa, mangova ngezi kana vachitaura ivo vasina mabvi, mangofanana kana magariro enyu neunhu hwenyu kana kumamisha kwacho zvatozvishoma kuti unotoona kana gata. Saka iyo vakabva vataura kuti kana dzimba idzi dzavakwa dziri mbiri idzi vana kutengerwa nzvimbo yavo mbuya, vana kutengerwa gata mazahari mazihombe rinongogara riri imomo, varudiwa bonde rukukwe rinowaridzwa imomo. Mugata umo munofanira kugara paine mbiya yatinoti ndiro yemuti inenge yakavhara sehari iri, powanikwa paine mudziro unenge makamira iyo tsvimbo yakamira zvayo kubva pasandika, but kumadziro kwemba kowanikwa kana kwakaroerwa nachipikiri pakaiswo yatinoti mukombe. Matauriro avakandiita inini vachitaura kuti mumba imomo mumba mokuti munofanira kugara makangopfigwa mukowa makakiwa, muchirakidza nhoroondo yekuti musha uyu dzimba idzi dzakazovakwa pakauya ivhu zvichibuda nemabasa avakaita. Saka kurudzira kuti basa ratakaita tifamba nehurumende harina kupera, nekuda kuti vari kuzviona, vari kuzviziva, vachiti isusu tiri kubata shamu yekutsvaira urombo nekusvibisa kwamaita nyika ino. Zvanyanyisa, kune vamwe vanhu vari kuromba vasingazvizivi kuti vari kuromba zvinozopedza dzinza ravo. Mazuva ashona yandiri kutaura, kune vanhu vari kuromba vasingazvizive kuti vari kuromba zvinozopedza dzinza ravo. Anenge aromba achizozota ndiri kuromba kuti agarike, but zvinozopedza dzinza ravo. Zvinozosvika pakuti iwo mangwana unozonzwa wakunzi iwe ubata chibharo, mwana kana wasisi vako iwe uri sekuru muzukuru, zvakukupa pressure yekuti uwanikwa. Kune vakadziwo vane mari dzavo vari kutomira sevarume dziri mari dzavo, but unonoromba usingazive zvinozodiwa kunzi iwewo una basa nemunhurume, uchava nemari, uchatenga zimba rako, uchavhura kana bhizinesi, uchagara nemota, but haugare nemunhurume, uchamudii, tichakupa zvese, chengeto ndeyei, unodyeka zvaunoda, uchirara paunoda, uchiita zvaunoda. Asi muko watinenge chingoda chete ndekungoti iwewo uwanikwe uchingogara uchingohunwa chete. Kuhunwa ihwohwo, wahunwa wozokanganwa zvaunenge pamwe wakataurirwa kunzi kana wahunwa unozobvisa wigi uri mubedroom mako, wotanga kuomberera mbiya yako iya nemachira ako wakapiwa kwawakanoromberera, unenge wazvikanganwa madhako amai, marara, mapesana nemuko, shamu dzochitanga kuuya, shamu dzotanga kuuya, dzawa kuchitanga kuudzwa kunzi bhizinesi handisi kufamba sei, wakatadza zvokuti. Saka dzokera wenu unoripa iwo pamwe wakanorombawo kuSwaziland kana kuTanzania kana kupi. Saka idzi dzekuda kuonesana kuti kuromba kana macheso akaimba kana chiti chikambodzorera zvine ropa. Ndufu dzatiri kufa mumigwagwa kuda kuva necontribution yemagata emabusiness people vari kuda yekuti takataura bai kuti Soja Love akafa aibarwiwo mumachechi amakambani, mamwe machechi atori business yetu yadhe kuenda unonamata Mwari, but zviri kuitwa ikoko ibusiness. Kana usina kunosidha mari yako at first, pera kwegore unotodza una chaunowana, ndopaunozoona chinzouya machechi makrusade kupera kwegore, iwe wangosesa uenda pakati apa, vanenge vachitokuona because kana matara achikandwa akata, amwe anokanda akata, vamwe akanda akata, vanongoomberera zvakureva kuti ya connection between iwe wakaenda kuimba vanoita zvematare, iwe vemhepo dzatinoti n'anga, pane secret, kune kumwe kunyangirana kuripo kwada tionesana kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa usingaudzwa. Chausingaudzwa chandakanyanya kuona inini mukukura kwangu nekufamba nedare papatakatanga titi kukura, kutanga wandakaitwa nemhepo kundibata, ndakabarwa 2017 nedare ramuya. Life yangu ichibva yachinjwa, zvese zvekuenda kumabasa zvichimira, zvese zvadaidiwa kuitwa palife yangu zvichimira, vachitanga kutotaura nini kuti ndo zvavo. Zvese zvekuzodirectwa kufamba nedare kunosvika kumahofisi Agent and Culture rakanga riri mhepo ravo, zvichibuda manewspaper ndiwo, zvese minana yese yaitika ndiwo. And saka naizvozvo ndo zvatoda kuti muzive kuti zvinhu zvevakaenda vavafa. Vanhu vari kuchimoyo nechinyadzonya nemamativi, nhumbi dzavo kana kuti nhaka yavo iZimbabwe. Hazvinei kuti havachaifamba vamaskeleton, vamwe vakatopera kutocherwa ikoko.
nespirit. Mumwe munhu angashamisa kuti kwamai vari kuti kunyadzonyanya kuchimoyo kwakasilabha kwakavigwa chichi. Asi chatinotaura ndechekuti maspirit vanonopinda. Muroyi chaiye anopinda nepakwiyo, muroyi chaiye anopinda nepadziro. Hazvina basa makakiya, kana ada kupinda anongopinda. Zvazvemhepo andi. Kana maspiritual husbands havauye vachifamba variyo vangana vaya, anotouya vari in spirit. Because kana imimi muchikwanisa kuendeswa unoitwa mu 1-on-1 mabhadhara kana kuti mari ye 1-on-1, anambovera ndakanzwa inini kuti ana ahija vachizopa maprofesi ekuti Solomon yaakutadza akukurura nhumbi yangu robho ndichibvarura ma 10 pieces maringinya 10 pieces ndokupa 10 mamwe 2 yaunopiwa mwana masoro. Vakanga vasazvireva kuti vakanga vasingazivi zvaitungamidzwa namarandi. Zvinhu zvinoitika ndosaka tichitaura satanism. Ndo munokuda satanism. Satani ndiye huku yabikwa yaiswa madomasi neonyeni yoiswa maspices season maroiko machichi yato satanism. Because chaakuitika rabasa racho. Saka hapana chinhu chinouya chasatani chinouya chakanaka chinozopera chakanaka. Chinouya chakanaka chiine chakaipa. Kuuya kwachinoita chakanaka yeattraction ikuattracta yekuti upinde mazviri nozoona kuupo wazvo. Saka ndo zvakafanana nezvatikutaura kuti satanism zvinhu zvakashata zviri munyika muno. But pazviri kuwanikwa panzvimbo yakanaka yekuti unokwanisa kunonamata chechi ine appearance yakanaka, mapfekero nezvisi zvinoitwa ikoko. But tisingazivi kuti hakuna light yaMwari, hakuna Mwari ikoko. Asi Mwari vanotarisa mwoyo wako. Zuva nezuva unoenda kuchechi unokwanisa kukubvisa imomo wokisa kuchechi chaiko. Ende muno muZimbabwe tinoziva kuti nyika ino inozikanwa kwakawanda pasi rose, kuti vana venyika ine mahard workers vanoshanda. Handifunga kuti kune nyika isina muZimbabwe vanonzwisisa vakadzidza. Asi pane zvimwe zvinhu zvatakaadvantage zvasingakwanisi kuziva zvataakuona nhasi kuti zvaakuitika isingazivi. Saka zvinhu izvozvo ndo zvinhu zvekuti kana tati takuda kuonesana katibva tazivisana iwo waziva. Usaattractwe nemunhu anoita ngemagnet anokwanisa kunhongera zvinhu zvese zvesimbi pakapeti achizvinonga. Ndovanye machechi arikwa. Soldier Love munhu akaimba nziyo abuda upenyu hwake, vanhu vakataura life yake akawana vakamudo. Amwacha advantage yekuti kakamuda tomusa mudhuze woimba nziyo dzake tichimupa zvaanenge achishaya wokurowo mazviri. Asika makadaro makatendwa fanana na player anogona kutamba bhora asi akutadza kupinda mumapremier leagues. Woriwo sponsor anomutsvagirawo team yaanonopinda wonojoinwa ikoko, akapindawo ikoko akamusvitsawo ikoko anenge achidyiwa handi. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvakafanana naSoldier Love. Mubvunzo wandoda kubvunza vamagaya ndewekuti Soldier Love taimuona pamascreen achiimbawo kuchechi kwenu. And before asati auya munhu celebrate akatanga kuuya musikari anonzi Bev. Mandakapiwa dare rake chinzi mukadzi zvaanoita izvozvo hazvidiwe kutoshaisha. Icontribution futi iri kuenda kumaGBV because maakufirawo kuti mukadzi nehunhu hwake ihwohwo hazviitwe muno. Hunhu hwekuZimbabwe, hunhu hwemuZimbabwe haufanane nehunhu hwevasina mabvi. Toziva kuti kuvarungu dancing mazvekuita dancing mapose kutamba chichi makakurura makapfeka mabikini mumabichi kumvura kuya kumasaisai. Ivo vana vachitaura vanotaura kuti kuvachena hakuna business ringadiwe rakadaro. Zvakafanana nezvatinotaura zviya kuti vanasikana musave pfambi nyangwe makanzi musex worker. Toziva mune mareasons amunotaura ndaiva mumba ndokurambana nemurume ndokuzorushushwa murume ndokufa chichichi. But ivo vana vachitaura vanotaura kuti aindiyo yega nzira yekurarama nayo yekukurura nhumbi nekuda kwekuti munhu mukadzi unokosheswa uri mwanasikana uchitanga kuenda pabonde. Ivo munotanga pabonde ikoko todaira kuti you lose virginity yako panofanira kunge paine blood. Jira rako ramutanga kusangana zviri zvekunzi mimi waroorwa ana tete vese varimo zvese zvavo zvebonde renyu rinotoda kuzikanwa kuti rakabuda sei nasi wapiwa murume wako. Saka hatikwanise kurwisana nezvinhu izvozvo because vanenge vachiti vakadzi sisi dzangotengeswa ngemadomasi. Saka chinokosha ndechekuti ngatifambe nechiva tichichiteedzera nekuda kwokuti anenge ari mwanasikana
akuita zvichifambi haana kufamba nenzira rine line apo mane zita ratete vakafa vakaroorwa iwa kungotanga nekuita chifambi ati toziva kuti zvinhu zvakawanda zviri kuchiisa vana kuti vaite musikanzwa tekinoloji weyo kuona zviri kuita kunze pamafoni pamachichi but iwo zvibati semunhu inokuda kuti chazvigokera ga moto muziso zvese izvozvo zvinhu zvaitaurwa pamhepo achikomengedza kuti vakadzi nekufamba kwenguva uko moti mubhaibheri unonzi muri vatadzi eve akafurira adhamu mukadzi pavo John the baptizer musoro wake wakarequestwa nemukadzi kuti iswe papulata akafa anje naizvozvo mwari vachisika adhamu vakapa eve vachiti mubatsiri wako uchavamba bvimwe nyangwe tichitaura kuti Galatians chapter 3 tiri 1 asi tiri 1 kudaro mwari nemaitiro vakaita vachiziva kuti murume nyangwe taa1 murume ndiye chete anenge ari pamusoro saka naizvozvo munyika muno tati kuzviramba kuti kodzero gender ichichichi but takada kuzvitarisa ndosaka uchizonzwa GBV igender based violence nenyaya yekuti isusu tiri kuda kuzviti ndisu asi kare kare zvakanga zviriko ndufu chaidzo hadzaingoitika zvamunoziva upfambiwa hwaingotaurwa kune vanhu vaitorombera upfambi hwo kuda kuti apire upfambi akatoona kuti pamwe inini ndakatoona kuti ndibereke mwana saka ndogarire pakuroorwa rikandive zvamupfambi makaona kuti ndakanaka kungoita zvakasiyana siyana izvi zvinhu zvatikutaura hapana toda kuedza kudzorerana nhoroondo yenyika foundation yenyika as long pachitaurwa nyaya dzakafanana nehanda nana sekuru kaguni ndo mafofasness edu iva saka ngatirambei tichiita zvinhu zvinochiita izvozvo kumusha uko vakandionesa kuti vakai but musakangane kuvako culture yenu zvechivanhu pasaiti saka naizvozvo zvinhu izvozvo ngatizviteedzerei nekuda kwekuti nyika ineyi tichitaura tinoitora maisraelites muisrael tichifamba naye sechristian country zvakazoitika pakuti ana Joshua vazofa vambotungamira vana vaisrael vakavayambutsa handika zvatoziva kuenda iko Canaan Mose haana kuzoenda vakazotongawo kwakazouyawo hondo dzavaisanganisa first hondo dzavo dzatakatsaura kuti pakazowanikwa panana Achan mbavha yakanga yaba yakakonzesa kuti first hondo yaJoshua iko Ai tuko zvimisakamira zvakanaka mwari vaiona andi nekufamba kwenguva hukuru nehukuru hwakazinge huchichinja pakazovangwa kwane 10 tribes ne 2 tribes zvichienda zvakadaro kwazopedzera kwana naJeremia uchifunga kuti ana Josiah vapedza naHezekia kwazouya ana Josiah vapedza kwazouya na Jeremia vachitotaura pakazowanikwa uyu mwazukuru uyu waNebukadhineza Belasha achizokanunga achiona dziro richingonyorwa neruoko rwasi kuona kuti munhu wacho aripi iri saini yekuti wari yeshe wakanganisa aufanira kutora zvinhu zvemuJehovha tabernacle uchishandisa zvinwiwa mandiro chichihandi saka zvinhu izvozvo zvinhu zvakangofanana nemachechi anomadzowa manaita naRoma naAnglican tozowanikwa ndadzura zikenduru riya ndakwenda naro kumba kwedu nyangwe ndichinzi ndevamai vanoenda kunoshaino kunotsvaira imomo ndakamboendawo kuRoma kuna 30 ndakambondoona anamai vakapfeka mabhachi imomo vakanga vari patime yekungogadzirwa mariyo pane equation ida kuitwa ine magender based violence yakaikanzi speak out chichi yakwe takandiriko VIP wepo akanga ari wekusweden vanosanganiswa Swedish mukadzi ndo makanosanganiswa vakamachechi veRoma vanga varimo vechipostori varimo but mukusangana imomo nepo yakandionesa kuti azvizi inu nevi tikubatana nekuda kuti vakati takati ko zvakaipei zvikanzi mukusangana imomo chimwe nechimwe chine mutemo wacho mane vamwe vakushazha vari kuti akapfeka bhachi remethodist reRoma reAnglican example yemainfomai anowanikwa futi achienda couple time achienda macrusade ana men of God kusvika mamwe mapasta asvika pakuti ati aive munangana nechinhuwani ndosaka katichitaura kuti nangana nechinhuwani kana wadawo kumuhwisiriva hwisiriva husexise ndokudawo kuti sei hatisati ase kukosha kuti tiri kusanganiswa semachechi zvakaipei pakaonekwa naMwari kuti pane zvaakuitika ndina here kuti kune mumwe munhu kuti anopfeka uniform yemethodist achibva iko kakapfeka bhachi rake tsvuku heti yake yewhite sketi yeblack kuno vanhu kwandakatangirwa yatakuti yama kuti ECD ndakatanga crash iko
achibva ikoko mangwanani vanhu akagara iye akachitoridza hushu vakapfeka zvavo machira avo vatoma chembere vakutoita zvinhu zvavo iwo wakuendawo ikoko une dhinodarirako handamuri kuona nyaya dzacho wowananawo nevekuromao vanenge vari ikoko vakapfeka mainifomu avo eblue nemainifomu avo ewhite vachibuda ikoko nhekwe dzavo nemachembere vakutoitawo zvinhu zvavo ndosaka maakuonawo mapostori kwaane vanonzi vananganga profita vari kuonawo zviriitwa handa munoudzana mukuudzana imomo ndomukuonesana saka isi tiri kuti chinyakare chiri kutaura kuti masvibisa nyika kana uri wemethodist iva wemethodist reformed dutch ngo presbyterian ngo ccap ndimi vekumalawi muriwo vemuno taiwo zvikwenu ndosaka tinoda kuti tionesane kuti ini chaipo vataura muzukuru pamusha wangu ndoda kuti paiswe chii dzimba mbiri dzeuswa dziri dzemadenderedzwa vakamboenda paanzira uchitanga kupinda kwaanzira unoenda divi rinoenda madzimai uchitanga kupinda madzimai todaira tinoenda kuruboshwe vakadzi kurudyi madzimai kuruboshwe varume kurudyi kana sukanasi kune imba yeuswa iripa nyange dzakazopindwa zvadzo oda kuti mundidzise ndo panozomira vanodaidzira mweya kuti chigadzirirai ngirozi muchizoda kunosangana nengirozi pasuwe ende chiga chacho vakanitaurira mbuya vangu ndiri koko musha kwavo kwandakaenda pauita saka ndosowe rakanga rakafamba mune zvakanaka ndosaka chinzi chipatara chemweya unoera ndosaka takataura kuti ndo kwakatanga netsananguro dzatakataura kuti amaishuva yamamufa vakapfekedzwa dhuku ndokudawo kuti zvakabuda pachena kuti makeli wive edu aya tichakura taiona mafirimu anonzi mothers aiva maafro hair natural saka maishu vai vakaenda vakapfeka havo vakarukwa havo keli wivi yavo ari maafro vakasungwa dhuku isaini manje kuraudza kuti dhuku rinokosha pamunhu wemukadzi kunzi vanzi pamusha munhukadzi kunyange isusu vakadzi mubhaibheri tichinzi takatadza tiri vatadzi saka naizvozvo nejenda yedu yekutakusa mitemo yekuti tinoda kuti tive takafanana zvimwe zvacho zvikurambwa hazvinewo kuti zvine zvakabvumirwa zvakadhibitwa maparliament zvobvumwa but kune vakafa vari kuzviramba because zvaakunzi hapachakwanisa kuonekwa musiyano wekuti ava ndibaba ava ndimai maakudhonzerana tambo takanatasa zvezve inenge iri under development kuti inino ndoda kuitawo ningi ndizoidowo ningi hapana chakaipa but tiri kuti munhukadzi munhukadzi chete unofanira kugara uri pasi pemurume wako hapana imba inotongwa nepolisi kunyange ikoko kuchitaurwa kuti kune vanomirira zvekuwirirana mudzimba nekuda kwokuti iwewe wakaroorwa utete vako vakada kuziva zvibonde rako kuti rakachenerwa watorwa totazve vanasikana vanoroorwa vaivai vena unotanga unogara nemurume unotanga bonde iroro rinototariswa kuti iwo wakabviswa here umhandara jira rooneswa madzitete zvosimbisa tete vanowanda vakarera chizukuru jira kuti mangwana nemurume wako nemukadzi wako mumba makanetsana tete ivavo kana vachira vapindi ndo vamunoenda unotaura zvichemo zviri ikoko ivo ndo vanomira nemi but zvese izvozvo zvaakuitwa pachirungu zvagara zvengu kuchikaranga saka chemere rutaura nevemhepo vari kuti dzokai kwatiri kuzi ndisi the founders hapana munhu anoenda kunokuudza zvakanaka zvinokusumudzira iye kumba kwake kune matakanana angakusumudzira kuti chengetedza marriage yako iwe ndaiti murume azokurova mbama iwe chengetedza marriage yako murume wako iye kumba kwake mwana wake asiri kumurume katakadzoka kumurume kana kuti ari sex worker anotokuudza kuti usajairwe nemurume wako angakureve mbama enda anomusungisana at the end chichaitika muchasungisana kana masungisana murume achatongwa anti ivo vachitaura kumberi vakutaura kuti nyika ine nekufamba kwenguva pandazonosvika zita rekuti jeremia remubhaibheri zvakaratidza vanotevedzera bhaibheri zvinoratidza kuti nyika inofamba nebhaibheri nyika ichifamba iri vane vemaisraeri yakazonosvika pakuti yakasara yane vanhu vaitariswa namwari kuti ava ndinovatarisa sevana vangu pagrupu revana vemaisraeri vamwe vacho havasiri vana vanoteerera vangoma wicked people kana vachitaura asi jeremia akasvika pakuvaudza kuti zvimwe zvinhu zvamuri kuita hamuri kupesana nani namwari zvakazosvika pakuti vanhu vemaisraeri vakazotambura futi vakazochemera futi mwari tinzwewe tiregererewo saka nyika inoyo takaita zvekutamba wo kwatichanosvika neusex worker uri kutaura munhu wemukadzi kunzi iva yesex worker vakadzi ndisina dambudziko varume kana vakanzi masex worker wozowedre kuti sex inobata pese
rinzi kwese inzi sex worker wechirume sex worker wechikadzi panozobuda magay edza kutoti ngochani chichihandi tiregerere hangu kuti nditaure zvinhu zvandakatopinda nemhepo ndiri ikoko nditotaurwa dziri mhepo ngava kuzviroto mhepo dzinouya pakasiyana kana muri kunzwa mhepo dzinouya mune dzakasiyana mumwe ukatongoputa fojeka yako unongonzwa zvakungoitika zvega munzeve mukutaurirwa zvimo kungonzwa mashoko achitotaura nyange usina kungoonwa kuona saka zvinhu zvandaioneswa nekufamba kwenguva Zimbabwe tasvika futi pastage iyoyo yokuti panenge pasisina utsvene sevana vaIsraeri vakasipesera vaakutambura vanhapwa kuchizouya unhapwa hunozonobata ivo tataurana neBukadneza zvichienda zvakadaro ati saka isusu ngatiitei zviya zvekuti zvatiri kuita tiite tichiziva ngatimboti takoromora gomo iri 1 riri kunorth east south west tomboti takoromora riri kunorth toona tawane mazviri tombodhila nairoro tomboshanda nairoro tisati tanobata rimwe nokuda kwokuti upfumi wakanyanyisa kuonekwa kufukurwa weZimbabwe unako weZimbabwe chainvhaita ruvengo ukusainirana masignature takadziza irita takapenga kuva 24 years nenyaya yekungosaina mai vake kuti vaende vagarisa mumochari signature chaiyoyo ihora saka naizvozvo zvinhu zvotoda tigare taonesana kana uchinge vaudzwa ngati mukashore zvenyu saka kutaura kuti mutakura kwatiri kushorwa imagine one 12 years amai yako vachekereswa nepaukama zveurombo zvekuida kuchekereswa ndida kutsvaga zvekuti muite mari wokura wakadaro wazova nhasi uri mukadzi mukuru haushamiswe nekushorwa nekuda kuti dzimwe dzenguva zvimwe unenge uri right but kunokoshorwa ndiana mai ava vakadaro ndiana mai vadaro ndivana mai vandozodai zvichienda zvakadaro asi chatoziva ndechekuti ndive amai vedu munhu akafa ari mumaoko mevana vake munhu akafa ari mumaoko mehurumende yatingati social welfare ndosaka yawanikwa ari kupsychiatric ndosaka yazowanikwa ariwo nekuti atakafungofambawo matsimba akafambisa amai ake amai vake vakafa vane 73 years 1982 vamaoko esocial welfare vachizofa zviko 1983 saka zvinhu zvokuti zvinhu zvatinoziva isusuwo kuzogara kuchinyaradzo kwesoko ihurumende yakazotsvai saka upenyu uri mwedzi unowe ndo mwedzi wakazvarwa yeRita 8 August 1952 saka ina handamboshamiswa nosangana nemhepo ichindiudza zvichauya nekufamba kwemakore vabva vazodzoka padare irori ratoda kutaura retsikidzi kuti tsikidzi dziya dzaita kunge dzinodirwa dzaita kunge dzinofamba aiwa tsikidzi dzinotakura ropa dzinoruma sadziuraya iro ropa iro ndoraingoda kuonekwa ukala hwetsikidzi hwakafamba mbari tizoendawo kwakasiyana siyana mahungu makakwanisa hurumende tokutendai makarwisa dzikafa achikumbofamba kwacho kwazakaita kana munhoroondo dzebhaibheri 10 punishment dzakapiwa Faro zvaiitika zvakasiyana siyana Mwari vane zvokuita nazvo saka tiri kuti nyika inezvi kusasare yagwinga ngaiwanikwe iri nyika yekuti mangwana vana vedu havatori masimbirisa varambe vaine nhoroondo ende mumabhaibheri zvekuvaka maidols aya maizonamata vasiri vaMwari real god zvinoratidza kuti zvinorapwa asi muno tiri kuvaka kudhivheropa nyika nzira marodhi zvakasiyana siyana tiri kuzviyemura asi panzi tingokutaurewo mhuko chete kuti tisanyanye kunyanya nopinda stereke mufu ngatimboti tikabatawo tomboshanda neratabata naro iri tombosiya ukanyaonesa munhu shamwari yako mumba mako kuti muwardrobe mako makamira sei mangwana akazokutanga kuzokuverengera hembe usashamiswe nekuda chiwedu wakamuunisa akauya izokuti imbonipo chitomuya ndadaidzwa kumuchato sarambi ndodo wakamuunisa pane panopa zvinoitwa zvichigumira so naizvozvo zvinhu zvatoda kuti titaure pano ndezvekuti chivanhu chiriko ngatidzokere kuchivanhu maGBV ngaasangowanikwa achinzi ngaaende kuvanhu vanenge macounselors asi kukushora endinzwisei kuvanhu vanenge mapurisa vane counseling yavo yechipurisa asi kukushora emuninzwisisei zviri kukurudzirwa kuti ngazvinyanyoenda vemudanga ndosaka chinzi panororwa munhu pane munyaya nekuda kuti dzimwe dzimba dziri kuparara nekuda kwokuti kune vanhu vanenge vakamirira kuparara kwemba yemunhu kuti iye akukwanisa kuonawo ngepiri kupinda imomo nechimwe chidzidziso cheurombo musabva manyanya kuda kunyanya kuda kuona kunge zvatarwa nemasanctions upenyu hwanetsa ngandivhurewo shopu yangu ndonotora kadhati kambiya kangu anditotemerwa kuti ndopota ndichitswanya mudzidza rangu rouraya mwana wemukoma uraya mwana wasisi wekumukwasha kuti zvake zviite kwete ndo vanozokuchema mangwana
zvinhu izvozvo chasiyira vana vako iwe unoda mari yekuti mwana wako ari kuyunivhesiti adzidze patime achazova enjiniya mangwana iwonenge wafa zvinenge zvakunetsa mumhuri ndo vanotanga kunzwa zvinorwadza kuti iye akakuvakira dombo kana kungave kana kuti kuzororo wozonzwa kunzi nhasi zvikuita kuti mwanakomana ukazvara mwana wako wekutanga ari kufa baba vako one zvavakabata izvozvo zvinorwadza isi tikutaura from experience neukombo hwakaitwa kuti vanhu vakanoromba zvinhu zvavo vanoromba zvinhu zvavo iva netsvimbo dzakanaka pavari kuromba zvinhu zvavo vachiti ivo vari kugadzirirwa tsvimbo yakanaka kuti vaite mari unzwa vaite mari yetu tsvimbo yakanaka ndiyo yotorwa yoposvamo secret nen'anga sorry kutaura kwedha kuti n'anga izwi ratinoda kuti tinyayokasika kunzwa tikupai chirembera muri varapeni tinozvinzwisisa ene neyo ndonguva yenyu makaenda makasangana nemhepo dzenyika mutori kumakomo makaenda kumakomo makanogara kuzvotomo muchitaura nedzimwe yenyika ino tinokutendai asi chatinoziva kuonesanawo kune vasingazivi sakaifamba uchirombeswa hauudzwe unenge waenda kunoromba hauzoudzwa disadvantage ino masikadzi vekuti vaarare nemunhurume atombona ari murume asi anenge achiganza kwaanenge achiganza achidreva zimota rake achibuda muzimba rake achipfeka zvanoda achidya zvanoda but iko kusava nenjiva yakoyo unogarisana nayo imi mufanira kunge muri pane love nest muzimba rakanaka chii ikoda kuti wakada hako mari wabva wanoipiwa urombo wabva wanoitiswa kuti mari dzako dziite asi kaona nhasi ukangosangana nemurume zvese zvinoshandakwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.